6 March 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama atinogara takakubatira pachannel yenyu, channel yevanhu, patinokupai nhau without fear or favor. A lot is happening in Zimbabwe right now. Saka mukatoona ndatouya kudai so kana uri panapa uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikani pati inofanira kungovharwa tamamvemve because hatingatorambe tichingotongwa nevanhu vasingagoni kutonga. Anyway, it's a topic for another day, but zviri zvanhasi nyaya dzatiri kusangana nadzo panapa hadzitomborina kumira mushe ndakazvitarisa inini because tese takaona President Emmerson Mnangagwa tingangoti it's a his response to Comrade Bombshell Blessed Geza. Makaiona bese mashoko ekuti azvichanide kuti ndirambe ndichingoya ndichingodzokorodza ndichikudza kuti akati zvakati but zvinongoratidza kuti a lot is happening in Zimbabwe. You know, ndakaona a lot of Farakashi vachitry kudefenda yo way this, yo way Geza this, yo way Geza ngazodai so, Geza ngazosungwa, vakazvitanza. But iko zvine zvasvika pa the extent yekuti mukuru wavo akusvika pakuresponda ega. Vanouya kunge makwai ivo vari mapere pavanhu, mastatement yese aitaurwa kumapolitburo kwavo ikoko zvinenge zviri papa. But muri yeZimbabwe nyaya iri panapa, we all know kuti kuri kutrenda nyaya yaProphet Emmanuel Makandiwa. Vakubatanidzirwa manje panyaya iri papa because pari kunzi pressure irimo muzvinhu izvi yakawandisa. Saka pakubudikira ana Prophet Emmanuel Makandiwa vari kubudikira. So no pari kunzi dear Zimbabwe, ignore these counterintelligence side shows crafted to divert your attention from the most important issue. The failed, petrified, naked, cornered and desperate emperor had to find something to get you booked into. Murikuitiswa, the pressure was becoming unbearable. Anzi panyaya kwa Prophet Emmanuel Makandiwa irikuitika imandikirwa anzi ma-side shows. Murikuitiswa. I don't know kuti zvinopera pape because inini what mazira ndiri kuzvita takange takazonzi vanhu vakamirira signal yakwa Blessed Geza ndo yanga papakasarira nyaya. Nawo pakupinzwa futi nyaya kunzi panyaya yakwa Makandiwa iri kuitika yese vanhu muri kuitiswa. Saka ma-side shows, pressure was becoming unbearable. You know, it simply means these guys vanga vakusangana nema-sleepless nights akawanda. Unongoziva kuti nyaya dzepolitics dzekuZimbabwe dzinonetsa kakuti unyazonzwisa kuti zvii zvinenge zviripo paground zvichiitika. But muri yeZimbabwe kana uchinge watondiona kudai tatoonana kana ndichinge ndatouya, you know it man. Zvandada kuti muite panapa, ndine audio ndoti masere makateerera. Because nyaya yemashoko akapindurwa naMnangagwa mese mukwaziva handiti. So zvandada kusira muchiteerera audio iri panapa muzondiudza zvamuri kufunga in the comment section kuti munenge muchizviona sezvekutaura. Kana uchingone something to say unenge une zvako zvekutaura, namba dziri pascreen ndo basa radzo, unokwanisa kungosenda yako audio uchindiudzawo mafungiro nemaonero ako panyaya iyoyi inenge ichitaurike. Ya varume nyaya yenhingirikiri, nyaya yatakatarisana nayo inoda vanhu vari careful. Ende dzimwe nguva mamwe ma-analysis atinoita anogona kuti defeat kana tikasave careful, because Mnangagwa is capitalizing on every statement misanalyze nyaya iripo. Chandanotisa hangu ndechekudai, most people are seeing this nhingirikiri iri kuda kuitika ezvino izvi as a repeat of 2017 whereby nyika yose maZANU-PF members nani members ma-supporters nema-non-supporters eZANU-PF vakaita come together kubetsera factional fight yemuZANU-PF. Inini hangu guys, I beg to differ panyaya iyi, right? Why do I want to differ? Ndiri kuda kuti titarise takadai so. Ngatiiti isusu nyaya iyi timboti 2017 Operation Restore Legacy toiisa paside apa kana kuti taiisa kuruboshwe.
kurudyi tobva tanyora futi kuti anti-2030 because ndo nyaya mbiri dziripo, imwe yaiti restore legacy, imwe iri kuti anti-2030. Taakuchida kuziva kuti aitungamirira pakazoitwa restore legacy ndiani, paiva naBob. Ari kutungamirira pari kuitwa anti-2030 ndiani, ndiMnangagwa. Ngatichitarisai vaviri ava neukama hwavanahwo nema-institutions eZimbabwe. Ndopo totangira ipapo kuti tione kuti ndeipi inokosha. Handirambi kuti 2017 takaita mistake. Taisafanirwa kujoina ma-factional fights eZANU-PF. I agree with everyone on that, right? Tiri panyaya yedu iya ya2030, ngatitarisei tichiti so Bob anga aripo as a president, right? Ari president akanga akagadzwa pachigaro nekuu futi. Mnangagwa aripo paupresident akagadzwa nekuu zvekare. Because 2008 Bob akadyiwa pama-elections akati iye akusiya, but military ikasimuka ikarova vanhu kukanzi 27 June munhu wese ngavhotere Mugabe kusvikira paitwa ma-elections rirani, handiti, right? That was cool on its own because rirani yanga isipo nekuda kwokuti Bob anga adyiwa and akaconsider that defeat, handiti, but pakafosiwa kuti arambe aripo. So that was a coup on its own. Touya 2017 haiwa masoja matenga akatofamba akatonoburitsa munhu mustate house and all that stuff, handiti, ndobva zvaitika zvakaitika, ndobva vanhu tajoina tikabetsera, right? Tochiti after that election, that force yokupindwa kwomunhu, ngatitarisei kuti after Bob afoswa chii chakaitwa, afosa kunzi avepo. Bob pakaitwa constitution nyuwani, ndobva yaitiwa inova iripo right now, though yaitwa marengeni, right? Constitution iyoyo yakaitwa but ikatenderanwa neruzhinji rwese rweZimbabwe. Uyu ndokubva azouya Mnangagwa akapinda nekuu, pakaitwa constitution yako iya yakaitwa iya isati yati yasevenza, ndobva yatanga kutanhaurwa, kuvhiyiwa, ichibviswa bandauko rakandwapo ichiedzerwa zvimwe zvima-artificial zvinobva kuChina kuti idi ioneke seichiripo. Wozoona kuti ma-institutions, Bob haana institution yaakanga akaitora akaisa muhomwe make. Kana dzingavepo mundibatsireiwo kuti apo nepapo Bob anga akaisa muhomwe make. But today ini ndokunongedzerera ndokuudza kuti apo Mnangagwa akatora akaisa muhomwe, military akaita marishafu akabvisa mageneral akauraya ose achiisa vake vaari kuisa iko zvinezvi vanodhensa to his own tune, right? Parliament yeyo pakabviswa ma-recalls akaitwa, akapinza vake vaakaisa vaakapinza, vamwe vakasaramo akavatenga. Today they are his own. Kusvikira nepanonzi opposition, Mugabe haana opposition yaaimborana semaraniro ari kuita Mnangagwa opposition today. Parliament chaiyo yose chinhu chaMnangagwa. Kusvikira vana naMudhenda vanotoenda kuPrikab Farm, hazvina kumboitika panguva yaMugabe izvozvo, right? Tichiri ipapo takadaro, judiciary, Mugabe haana munhu wakamboti ngaarambirire pachinzvimbo kuitira kuti arambe achimusapota, like zvatiri kuona vana Malava. Pakatoitwa judgment yakaitwa kuHigh Court, majudges akatenderana kuti Malava ngaarove pasi, asi Mnangagwa akamufosa kuti agarepo nekuu. Agarapo ndokubva today aripo, atomuwedzera futi mamakore kuchiri kuenda, right? Kupi kumapurisa ndizvozvo, kumwe kupi kwaasiri kuita zvinhu zvake zvaanoda. Each and every chinhu now belongs to him muZimbabwe, right? Mugabe haana kumbenga akadaro, right? Iye zvino izvi
Mnangagwa remember before 2023 election Mnangagwa akamboproposa kuna Chamisa kuti ngatimbomisa ma-elections kwe2 years. Chamisa akaramba. Vamwe vanhu vakamusora vakati arambirei because ma-reforms hapana ma-reforms ngadai varega kuita ma-elections hawakaizoitwa ma-reforms. I remember ndichitotaura nemumwe munhu ari muno mugroup imomo achitaura kuma-inbox achiti Chamisa dai abvuma ipapo because kuinda kuma-elections pasina ma-reforms. Ndo pamunobvuma kuti Mnangagwa aizogona kutendera ma-reforms in 2 months, in 2 years kuti achizoenda kuma-elections aende kunodyiwa here. Iye iko zvino achichemera kuti even after 5 years ari kuda kuramba aripo. Ndo paaizobvuma kuti after 2 years aite ma-reforms anoziva kuti achaita kuti abude here pawo. Right? Rega ndipasiye zvangu ipapo. Chii chaaida kuitira ipapo? Aingotsvaga 2030. Kuda kustopa ma-elections kwe2 years. Aida kutsvaga 2030. Because kana paistopwa kwe2 years, that was going to be 2023 hakuchina ma-elections, 2024 hakuna ma-elections. Ma-elections wozoitwa 2025. Aitwa 2025. Kureva kuti 5-year term yaizonopera patani 2030. Saka ndo paari kuda today. Ndo zvaari kuchemera. Ari kuda kukavha futi 2 years. Dzakarambwa naChamisa uko akuda kudziisa kumusoroko. But akushandisa parliament. Now, nana Mahia, nana Ziambi, zvese zviri kumanyiwa izvi for ED, hanziji, persuaders for ED, whatever izvozvo. Zvese izvozvo zviri kuitirwa chete kuti asvike pa 2030. Because Chamisa akaikonesa paakaramba paya, right? Ndokubva azama iye Mnangagwa kuiforsa neparliament. Zvaari kuda kutraya kuita izvino kuti asvike pa 2030. 2030 yacho achitsvaga kuti apinze mwana wake kwete chimwe chinhu mwana wake kuti anga akwanisa makore okuti anenge ave 40-41 ipapo kuti achipindawo akugone kuqualify according to the constitution kuita president omurigira ma-elections opinda futi. Remember my institutions ose ndeake. So tiri kuti apedza kudero ndopo bva patozonzi one party state. Remember Mnangagwa ndiye ari paforefront yokuda one party state. Ndopo yobva yazofosiwa manje one party state kubva ipapo. Kureva kuti takuchienda tadi zvedu tava mu one party state. Mochindiudza kuti kana yazoita one party state ndepapi pamuchafa makaita leader wamunopinza nokuda kwenyu. Because iye zvinezvi kana iri multi party, one day is one day. Ma institutions mamo zvimwe zvinokufuma pakadivhaizwa kamwe kamunyati kwekuti zekiyo ibatwe kusvikira yabatwa kuti haisi yotadza kuriga. Yatadza kuriga zvafumurwa. Fine, kune kwasara military but zvinenge zvava pachena. Military yacho inogona kutyawo. Kukunyarawo like izvo zviri right now kuti vaite outright coup vanonyara. Kureva kuti military yacho kunyange ichishandisa chisimba pane pamwe painonyara nechisimba chayo. Saka zvoreva izvo kuti tikaramba takaningirika tina Mnangagwa tinonosvika kumazuva ndadzoka kusingadzokeki. But iye zvinezvi kana takangwara ngatijoinei whoever is saying whoever is anti 2030 topinda ipapo tobvisa that system. Zoreva izvo kuti whoever anga akacapture ma institutions anenge asisina kuacapture. Because right now my institutions dzapachena kuti each and every person ari kupiwa mari, vari kupiwa mari idzimba chivhayo ari kumhanya nemari. Mari dziri kupiwa vanhu. But kana tingati toti Chiwenga ndiye apinda iko zvino Chiwenga haanawo akacapture. Angatotryawo kuti nemilitary but anenge pane form of resistance kuma civilian kana nekumilitary kwacho. Alright, ngatimboti military inenge 100% behind him. But kuma civilians kureva kuti inenge isiri one party state. Saka kana ikange isiri one party state somehow tinogona kuguma tinenge tichiri nema chances ekuti chimwe chinhu chinogona kubuda. But kana tikapinda pa dynasty chete one party state yotosimbiswa tatobuda hakusisina democracy zvachose muZimbabwe. Anoda kuindira politics akutoenda kuZANU-PF zvopera zvakadaro. It's either ZANU-PF or never. So
ndiri kuti inini kuu ya2017 neya2030 iyi ya2030 inodeserva kuti munhu wese ajoine. Hongu tinobvuma takakanganisa 2017 takasapota zvisiriso, but tikasasapota 2030 tinoita sapota futi 2017 kabisira. Why? Because tinenge tangoti maresults a2017 ndo atiri kukontinya nawo. Saka let us be careful tione kuti tiri kuda here kukontinya nemaresults a2017 or taakuda kuti zvinhu kana pachiita paite mukana wokuti zvinhu zvichinje. So it's either we fight 2030, kufighta kwatinoita 2030 tinenge tatofighta 2017 somehow tinenge takuda kudzosa kurivhesa 2017 because right now tikaenda pa2030 yakadaro ikanobudirira 2030 yevari kuti 2030 kureva kuti 2017 inenge yaextenda kusvika ku2030 ichiramba ichisurvive. But tikastopa 2030 2017 mafingerprints ayo anenge apera asarira ipapo. Takuchitarisa zvimwe zvinyuwani. Handisi kureva kuti Chiwenga akauya uchaita zviri right, but ndiri kuti kana achinge apinda takonesa 2030 tinenge taita zviri nani pane zvatakamboita 2017. Amen. Mundibatsireiwo kana ndiri kukanganisa, asi ndangoti ndimbobata-batawo tichidaro. Analysis ngatiite, but tichianalyze ngatiedzei kuita compare the two ningerekere changes dzatiri kuda kuita kuti tiri kuda change for a continuation or tiri kuda change for at least a stoppage of an unchanged change. Ameno kana zvandiri kutaura zvikagona kumeka sense, but ndiri kuedza kuda kubringa a certain light to some of us probably tisiri kunzwisisa kuti 2030 yakaipirei. Because vamana kana paine chinhu chinoda kustopiwa muZimbabwe before ZANU-PF let us stop Mnangagwa. ZANU-PF ingatenge nani Mnangagwa asipo than kuti tive neZANU-PF Mnangagwa asipo, because kana even Mnangagwa wacho kana Mnangagwa karamba aripo ZANU-PF inopedzisira isipo, but Mnangagwa anenge aripo kureva kuti authoritarianism yacho inoramba iripo. And Mnangagwa right now titoda kuti titaurirane chokwadi, and analysis dzakanaka dzinokutaurira kuti ZANU-PF right now haipo pachigaro, pakasara zita reZANU-PF, asi Mnangagwa ndiye atodominata ZANU-PF such that ZANU-PF is outsmarted and yatobviswa musystem naMnangagwa pachake. Saka izvozvo zvinotitaurira kuti should we manage kubvisa Mnangagwa today tinenge tiri pari nani neZANU-PF than tina Mnangagwa.